Noti. Yeah, man. Garanga saura chiri tu yini na Java. Masaikonzi. Masaike konzo. Rere konzo mchabatirwa mudonzo. Munzi chinyenyi kutakunge makonzo. Manze. Cheta pekona ne baburi. Kugara makazvikisira zvimhuri. Kusuwa kuona kana mumvuri nezuva. Chitwa izva zviri ini. So why? Corona, lockdown, yakaneswe down. So why? Amuna zamaona pagano kwa so why? Problem for seconds, Iron Man, Noti. Saka ndini mudhara pita unge chikomba chamama, mudhara pita unge baba vagona, ngavo kudhara kunge